Niwanzwana. Maiti. Mukadzi. Maiti uri kuno? Ndiri kuno masweraze. Titambire babadzi. Maiti munotambirisha munotambira. Kuchibhegi chacho maviga ere nasi? Hapana chanda kuenda chisiya kune kutsamwa. Kusiye chibhegi nava yemuriwo chirudzwa ikona ibabadzi. Muri kumboti ndafamba zvakanaka Maiti kwandaenda. Kuchi? Ichi chirauro ichi ndenge chinga chiri kuno kwere. Ani chinga chisiri kuno ndenge ndakachisiya ndenge ndakachiranzikira ndakachisiyawo. Zvichingadai chatova nehove zvachinobata neikona ibabadzi. Hapana hoi unoziya Maiti ndanyatsa kushaya kundikaziya kuti wanhu here vari kundigadzira zviri kumbofamba sei. Chirudzwa. Zvaitika kudhemu kuya andinoziya kuti dhemu riya ndingechinyatsa kuona kuti magadhi ari uko anochengetayo. Ndikibva ndati nyawa ndichienda pazvirauro zvangu. Maiti. Tatoona chinheme chanoita pamusoro chinoratidza kuti howe yabatwa. Ichocho. Chiri kuti no mumvura chichinyura chichibuda ndikada apa pazobatwa howe refu. Maiti kundosimudza chirauro kudai. Kuwanika pakabatwa tsuro pachirauro. Tsuro? Ndati mashura ini Maiti. Chirauro chinobata tsuro. Mumvura. Babadzi mashura. Saka tsuro icho maiisepi Maiti? Ungamire chirauro chinobata tsuro Maiti. Ndabva ndaikanda mbura bva ndadzoka. Ndichibva ikoko Maiti ndikatora iti zvekudhemu zvaramba. Ndabva ndachiuya nekugame park kuya. Handi unoziya mugame park meya munorambidzwa. Yamubvumidzi musadaidzise. Ndichisvika mugame park Maiti ndichitarisa musungu wangu wekutanga ndatanga kuona ndikati kanofanira kunge kari katsuro kana kuti katsindi kakabatwa papa musungu apo. Ndichisvika papa musungu paya. Kuwanika pakabata muramba Maiti. Inini mashura ndaona nhasi. Babadzi zviri normal here kuti ndimi matova nedambudziko. Dambudziko rei? Inini Maiti ndofunga ndiri muramba pamusungu wegame park. Aine ndofunga pane vanhu vari kutigadzira inini Maiti ndofunga pane saka tobikei babadzi kwatosvibaka uku ini kutobvisa marara aya apa mwana adzoka. Adzoka kuchikoro? Ndiye uya haana chadya ndatoti tiri kumirira imi muri kuya nemuriwo tibike sadza. Zvakaoma Maiti. Mashura chaiwo. Nganditsvete marara angu apa ndiuye tionoti todya. Alright. Maiti. Asi Maiti, unoziya Maiti brain dzako dziri right here. Kochiko baba. Maiti unozoenda kuvhara nembama yo. Kutiite seko nei baba ndikuya uchidi. Ndiani munhu waitorwa nei mafoto muchitakurana muchida ngifana vanhu vachatsvodana apa. Ndiani munhu wainingirina naye apa. Taura kana kutaura newe ndati ndiani munhu uyu waitorana naye mafoto. Baba dhifoni yangu yacho mudombo iyi. Akuda kuita ndachipwenyera pasi chimaiti chifoni chako. Aiwa baba dhitaura nini zvakanaka. Picture photo ndora unobva ita kuita unga meno. Saka Maiti zviutsva here kutakura. Kuita chihure ndichigara newewe Maiti. Papi pakanyorwa kunzi chihure apa. Saka munhu weyu pane mumwe munhu anogona kukubata asiri nini? Ndiani munhu waitakurana naye? Kutakurana kupicnic. Unoziya Maitika izvozvo uri kurongedza hembe uchienda pakwenyu. Aiwa baba ndikutaurira. Musabva maita unga meno. Picture ratatorwa kunze uko. Zvekunze here ndauya nazvo pano here. Iwe Maiti uri right here. Ndauya nazvo here panapa. Maitika. Mimi zvimwe zvacho. Kama pinda mutakure bhegi rako voenda kumba kwenyu izvozvo izvi. Kumba kwedu kunoitei? Kumba kwenyu unoti ndogara ina ndoita barika revarume nini? Inini ndikatenda kumba kwedu neofuti unobva enda kumapurisa ofuti. Kuenda kumapurisa kupi? Ndichibudawo tiendawo kumapurisa. Ndichienda kumapurisa kupi? Handitokutaurira musatonge tisina kuchengeta masecrets enyu ofuti. Tinawo masecrets edu atakaisa apa pedapo. Nhasi nekuti ndaitawo chandaitawo chisecret changu hamukwanisi kuchichengeta. Saka chisecret chekuti unoita chifambi iwewe? Chifambi here ndati pakanyorwa kuti chifambi here apa kutakurwa kwebasa. Iwe panapa ndopauri kubva panapa. Nemwe muri kuendawo kupolisi. Takura hembe dzako Maiti ubve. Ndichibuda nemwe muchiendawo kupolisi. Uri kuenda kumba kwenyu nhasi ini ndichienda kumba kwedu iwe uchiendawo kumapurisa ndokusiya uri kuchitokisi. Hauziona nemari iri kutsvagwa nemapurisa ese hauziona mari. Saka ndozvongochiitira ditika. Kuita sei? Saka ndozvauri kuitira kachihure. Totoparadzana. Ini nditoenda kumapurisa background ndo yachitora. Uchienda kupi? Ini ndichienda kumba kwedu iwe uchienda kuchitokisi. Alright iri po. Saka ndiri wakwenda kumapurisa. Ndiri pano. Ndiri kuya nawo mapurisa. Ndiri pano. Enda kumapurisa kwacho. Ndizvo. Kutorwa munhu foto wakatakurwa chicha urushaya iwe pana. Kwekushaya baba dhiko ngondibata chete ndakudzwa ndikuenda kumapurisa nyacho inotozotoita 2-3. Warwadziwa nhasi nekuda kwechifoto chaichai. Takakuchengeterai masecrets ako akaona. Kurwadziwa nechifoto ndauya naye here panapa uchamufira mujeri chamo ndoma muchafira.
kwako shamari enda undoenda mapurisa acho ende uyai makashinga because I'm terrible situation aunga ndiri foshoro yemunhu. Baba D. Ndivo iva baba. Ndivo. Baba ndime pano. Tine nyaya iri kushupa panapa. Baba mukadzi nyaya. Chi kwakanaka. Amuchatenderwa kutaura navo, makutaura nenini. Baba nyaya iri kudetsa nyaya yemari. Yava kuzoripotwa. Pane mari iri kutsvagwa iri kushaikwa. Saka ndine chekuita nemari here. Mudzimai wenyu ari kuzviziva secret yese yepanapa. Ndiye munogara naye. Ndiye kuzoripota nenyaya yemari iyoyo. Yakashaikwa a lot of money, amount of 100,000 US. Unoziva maidhika raka yauri kunditambira pamba panapa. Tauraineni baba. Amuchabvumirwe kunongedza. Andibvumirwe sei baba mutemo ndinouziva nditika. Chii chinondiratidza kuti muri polisi. Baba. Pamangu nhonga zvake munhu akuya naye kwandiri. CID. Ya ndiri kuiona muri CID. But musandidzvanyare pamutemo ndoiziva. Chidzikamai mutaure neni. Chidzikamai mutaure neni. Amutange kutaura neni sandaziva kuti muri mupurisa ko kana muri munhu anhonga. Saka ndakuratidzai chitaura neni makadzikama. Right, chinzwai office. Handitika. Mauya zvakanaka. Nyaya yamataurwa nemudzimai wangu handisiziva kuti mudzimai wangu akuti ichi. Mudzimai wenyu ane information yemari iri pamusha penyu panapa. Ari kutoziva nenzvimbo yamakaisa mari iyoyo. Ramba tinzwe. My D, ndiwo uri kutaura here. Mama, mune nyaya yemari yamukuziva. Ndoiziva. Mira nditaure nemi officer. Munoziva mudzimai wangu. Izvozvi taane wiki. Mudzimai wangu pfungwa dzake hadzisi kutora zvakanaka. Mira ndikutaurire. My D, ndiwo uri kutaura here iwewe. Officer. Mudzimai wangu pfungwa dzake hadzisi kutora zvakanaka. Right, mira ndikuudzei. Mira ndikuexplainirei. Handitika. Taane 2 weeks. Ndiri kunyatsa kuona kuti brain dzake hadzisi kutora musha. Izvozvi kutaura kwandiri kuita izvozvi right now. Wabereki wake watori muroad kuuya kuti tifambire nyaya yemukadzi. Ini kupenga baba D. Une chokwadi nezvaunotaura iwewe. Pamberi pemupurisa chaiye kunyepoti inini ndinopenga inini. Taurai tinzwe baba. Ngabvume mhosva yake. Taurai tinzwe. Boss tanzi titove nemi hatigoni kukusiyai pano. Mudzimai wangu brain dzake hadzisi kuita zvakanaka. Tikutoifambira nyaya. Wabereki wake watori muroad. Inini kupenga manje ini baba D. My D, unoziva. Ndinopenga here inini baba D. Brain dzako hadzisi right my D. Vuma mhosva yako iwewe. Mhosva yekuti ndine mari handisi. Vuma nyaya yako. Musanyekudzirana mafoisi. Musakudzirana mafoisi. Taurai nyaya yenyu tinzwe baba. Hapana nyaya ndinotaura. Hapana mari. Iwe musuna unakwenda kudhemu chirauro chako chikabata tsuro iwewe. Hachina here kubata tsuro chirauro chako iwewe. Fish. Kurwisa vakanobata hove. Ndizvo. Aiwa tsuro. Vakabata tsuro ava. Officer. Ndikukuudza brain dzake hadzisi. Nyarara inditaure kugame park vakaenda kugame park kunorambidzwa uko. Vakasvika vakaona vane miteo yavo munorambidzwa imomo. Yakabata muramba. Muramba tinzwe. Officer. Ndomasira basa here officer kuuya. Ndikukuudza imamu mega munostarta munhu muona kuti brain dzake dziri right. Mati vakabata chi? Muramba kugame park uko. Pamusungo. Wawo ava baba ndiopenga nhasi. Wabereki wake watori muroad officer kuuya kuti fambire munhu. Kuvhura ndiratidze pakaiswa mari. Torai. Mari yakaiswa. Budisai yambuya. Chichera mari. Mirai ndite zvemaoko. Mari ndozoti yakaiswa apa. Ambuya budisai mari. Mari yakaiswa apa Officer. Munoziva officer ka? Mari yaiwa apa. Baba D mari yanga iri apa yakaisa. Pakupi komaikiwe. Wakaisa mari apa. Munoziva officer nyaya iri kuitika. Ambuya ngavachere varegere vachere. Chayakona kuchera uko. Chayipati komari yacho. Mati papa ambuya. Apa ndio paakaisa mari uyu. Ndaivapo mari achicherera ipapa. Mari yakachererwa apa naye uyu. Ambuya hapana mari apa. Saka mari yakaende pi baba D wakaisa. Handizivi kayo ndiwo wakaona ichiiswa akatora kapari yacho pai. Baba zvakatenga rini? Zvane nguva 2 weeks officer. Brain dzake hadzisi right. Ipapa ndatoone pfumvu zvekudai penge pane kuti baba D usataure zina nebasa rese wanzwa. Brain dzangu kuita seiko zvii? Calm down ndikutaura na officer oya. Alright tazvinzwa ambuya. Tazvinzwa ambuya. Regai ndimbotaure na baba. Munoziva soka. Ngavambomira. Ndazoto munozomuzovataura kakuti dzinenge dzisiri kuita zvakanaka. Mudzimai wacho iye uya. She what?
Motomisa umwe vese fona ikwese muvaudzi ngavambomire nendege dzingazvida kuuya kuzo. No. Ya, mungagona kunzi ambulance kwako. Alright. Regai ndimbovasesekedze ndiri kumbotara nababa because vari kutoti tati wadambudziko ritori mumusha. Ndikutorevesa. Ndikutorevesa. It's okay. Ndokubatai manje. Ndine basa baba. Manheru ogotanga kubvotomoka mwana wevanhu. But chinoshamisa manje ndechekuti ukamuona kana murodhi munhu musvinu chaiche. Aiwa, zviri kutotanga. Hazviri muri 2 weeks. Pambati zvinomboita muzvaderera. Pambati zvosimuka. Wabereki wacho izvozvo vari murodhi so unogona kutonzwa kuti tatosvika. Ungatofambira nyaya yake zvinoda kuti mufambe. But pane madzibaba wandinoziva. Munoita zvechivanhu kana kuti zve. Ndinoda rubatsiro bhodzi mudzimai wangu ndiri kumuda pa. Situation yaanayo manje. Pane mwe mufundisi wandoziva nomwe madzibaba. Vanogona kukubatsirai. Asi hapa ndishamisa. Aiwa, zvina mhosva munhu wamwari. Imi demenge mutori mwe munhu ka. Izvozvo pamwe dai matoenda neni pasina mhosva. Dai matonditakura kutoendesa kukamba. Ndatobvawo kundingori nepfungwa yekutokutorai. Mundiregererawo ipapo. Aiwa, zvina mhosva. Aiwa, chifamba zvakanaka ikereka. Maiti. Aiwa, zvaramba kazvongochida. Iwe unofungidzira kuti une brain dzakapinza kudarika dzangu manje. Brain dzakakureba kudarika dzangu. Baba D, sora hako ndaiti zvichaita. Chichaita. Alright, waiti kana zvinge zvaita waita sei? Wenda ujeri ndodzoka ndotora mari ndogara pano. Maiti, wadzingirira tsuro nesauti muhomo wangu. Chigaba chiya hachina kana mari chiya. Hachina kana mari but ndaida kukuona kuti uri mukadzi akaita sei. Ukabata mari ndinoona kuti unovhunduka mari. Kunyange kana ndikata mari muupenyu hwangu inini. Unonditiza iwe ndakuona iwe. Nditokuudza. Hamuna mari meme. Hamuna mari chigaba chiya. Icho chigaba chandakanda apo. Ndatotya kuti ndatonyara kuchiratidza ofisa waya. Baba D, nyange mapicture ekutakurwa akuzi kutakurwa bako yako. Kuita sei? Ndakangonyepera kunge ndakagara paari asi kwakusiri kutakurana. Maidhika. Shuwa zvese zvazvo zvekungonyepera. No. T1 station.